nyasha nerugare kwa muri mose ndini mufundisi Reverend Gerald Mubaira mutungamiri akawana opposition party inonzi Multiracial Christian Democrats in 1998 tikai isapachena kuvanhu in 1999 pakati pa 1999 Satana akaedza kuparadza chiono chandinacho pamusoro peZimbabwe asi Mwari haana kuzvitendera. Chiono ndinacho cheupenyu hwakajeka hwakanaka kumunhu wese muZimbabwe. Ndiri kuti zvino yanguva yangu kuti nditungamire Zimbabwe. Yanguva yangu kuti ndive mutungamiri weZimbabwe, president weZimbabwe. Nechikonzero chokuti vaMugabe havachazvigona. Upfumi hwenyika hwaparara. Pasi rese rinoziva kuti Zimbabwe ndiyo nyika ikuzikanwa senyika ine mararamiro anodhura kupfuura nyika ipi zvayo pasi rose, yatoti inflation. Vagarisa mupower, muutongi neZANU-PF yavo havachakwanisa kuti vange vachitonga, uye makore avo havachavatendera kuti varambe vari munhu akasimba munhau dzezvematongerwo enyika. Vakundikana, havachagona kuti vangagadzirise upfumi hweZimbabwe sei. Vaedza nepavanogona napo, asi nechikonzero chokuti vagarisa musimba hazvichagoneka. Tiri kuti isu ngavachienda pamudya ndigere, ngavachizorora. Yanguva yangu yekuti nditore utungamiri hweZimbabwe. Vachida vasingade ndizvo zvatiri kureva kuti ngavachizorora. ZANU-PF haichagona kuti ingamisikidza upfumi hwenyika. Yakufanira kuchizorora kugara mumashure vachitarisa kuti chii chiri kuitika tichitungamirirawo Zimbabwe. Inguva zvino yeMultiracial Christian Democrats kuti itore utungamiri hweZimbabwe. Handina kuda kuti ndipatsanure opposition party MDC, asi iye zvinezvi handichisina choice nechikonzero chokuti yakatopatsanuka nechekare, yakatobvaruka. MDC yakakundikana kumakore arikuda kusvika masere kuti vabvise utongi hweZANU-PF. Vakaedza nepavanogona napo, asi iye zvinezvi havachakwanisa, havachisina simba racho. Iye zvino vakutaura zvehurumende yemubatanidzwa neZANU-PF. Iyo ZANU-PF iri hurumende isiri democratic, isina kusununguka, ine udzvinyiriri, ine utsinye, iri kukundikana, ine corruption, war. Ndo hwauraya nyika zvekare. Zvino vari kuti vabatane nayo kuita hurumende yemubatanidzwa. Isu tiri kuti kwete, hatidi hurumende yemubatanidzwa, nekuti hurumende yeZANU-PF yakaipa, ine udzvinyiriri, yekurwisa nekudzidzisa zvido zvevanhu, ichirwisa nyangwe bumbiro remitemo yeUN. Inova UN ndo inobatsira parunyararo pasi rino rese, asi ivo vanopokana nekudzivisa nekurwisa nekuita zviri kunze kweUN. Saka isu tiri kuti kwete, Multiracial Christian Democrats yanguva yedu yekuti titore utungamiri hweZimbabwe, kuti Zimbabwe ive nyika yakasununguka, nyika ine upfumi sezvayaivo, tive neupenyu huri nani, vanhu vasununguke, vanhu vafare, tive vanhu sezvataivo. Ndo zvatinokumbira kuti separi zvino patasvika apa
hakuna mumwe munhu achakwanisa kuti angasumudzire ugari hwemuZimbabwe, magariro edu, upenyu hwedu, tsika dzedu sevanhu veZimbabwe kunze kwemultiracial Christian Democrats, uye tichibatwa tese sevanhu vamwe chete takaenzana. Ngativimbei kuti Mwari atitungamirire, iye Mwari wemasimba ose, kuti patinenge tichi implementa maplans nemastrategies edu, kuti tichengetedze nekusustaina kuzvitonga kuzere muZimbabwe. Mwari ngavatitungamirire. Mwari ave nemi mose. Zimbabwe ichabatsirika. Ndatenda.